kudenga baba zangu chizo chenyuire chikurai mambo. Wojo, what's good YouTube? This is a boy Prince and that's good to do. Come back to my YouTube channel. If it's the best, maybe like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content. Understand? They say legends, they will never die, but they will rest. This one's a legend. Anyways, that's what they copyright. So it's today, it's another day, another Jola. You understand? So didn't you guys? So now I'm on my way to go to Siso's house. As you can see, I'm now in the streets. You understand? Come on, Jagara go uptown. Check out Jelulu Selulu Gambagara. He was living in Jauti. I was living in Chile. My guitar don't go back now. So now Taugara, I'm same mood and the good in the group, but it's just like 100 meters away from each other. 100 to 500 meters away from each other. So yeah, guys, I'm in the hood now, and yeah, I will show you can then come and understand. So make sure you stay tuned and you watch the video till the end. You understand? For more and more content, understand. Na station driver ni mkomana yechimbo ona kuti akudrive swa papi semuna jero driver manual ndiye siremo understand. Akuna muru one driver manual urumesa driver manual is gay. If you are watching this and you are driving, akuna muru man driver auto. In fact, man, sorry man, akuna muru man driver auto. If you are watching this and you are an automatic driver, you are gay. Hold your chest and say, I'm gay. Murumo is not me. I'm not gay because me I drive manual. Understand? So I was saying Murumo is not driver automatic. He's definitely gay, 100% gay. Why are you gay? You understand? So you guys, and yeah, let me check with this. Sorry, then I will show you ground. You understand? So yeah, stay tuned. Thank you. YouTube, what's good YouTube? So baby, that's good. Welcome back to my YouTube channel. So today, tina drivers this driver yedu wadotenga mota. Saka wakubu Roma lessons manyama. Wano driver auto. Waiza tachuza wana kuti murume sana driver auto mugay. You understand? So we are kubva pa gay akuenda pa urume. You understand? Saka wana soda tuite pana paka. Rautumbo itaswa umboradza zvaunoziya chitangira from there. Saka mota ndiyoyi andika. Umboradza zvonda sei? Usamhanye zvako. So you guys ndivhurira window runo. So just clip on about tanga ndika saka unesa kuchi security rako for safety so that wakapinda mumadziro isinofawira so wakasungirirwa waisi waona nyangwa ndichipopota pa YouTube vangu ndikanganwe chi right. So usamhanye zvako takulola so that mota nefaronge ndirimo kutotoka mhanya ndobate ndi brake but ayo ungazomhanye andika saka imboita zvaunoziya timboona unoda kuti unofamba kusvika anoperera ningiri napo hotena wodzoka timboona zvaunoziya timboona. Remember, I would zure clash nechi nehashi. Sisi lakajastika paonya soka pwede. So what's the first thing chauro teach tona? So getimboona guys, at least when teaching someone wakatanga wamboona zvaanazvo zvaari kuziya and then you know where can you start from, you understand? So let's see pane zvaanazvo musore zvaari kuziya so far or he wants to start from zero. Let's see so that uzototangira papo is zvafana nemwana kana uchimudzidzisa maths kana munhu uchimudzidzisa maths tanga wamboona kuti ari kuziya zvipi. You understand? And then yeah, we go like that. So now moteri kureversa. Okay, wait. So sandanotisa zvokuti haunesa mota yako, waisa mota yako muhandi? Isa mota yako mugear. So when putting in the gear, you don't have to usahasha. Tsika clash, unotsika clash, full clash. Right, watsika full clash andika. Alright. Usase clash. Right, then aidi hasha kana kudai so kana uchita hasha which means auskuita chicha. So uona mana line apa. Chinhu chako chiri pane kana aka kana pakati andika. So it's just wonza kunogona ndikuchanza ndingini. Just wazona. Chiro nekagune. Azvidi kana chi? Secret ikori pakuziya kuti movement. So for now chimboshandisa gear number 1 2 timbona. Mbochinja 1 2 chete ndidzo chashandisa ndika. So isa mota yako ndonziya. Okay. So remember uri ku release clash zvishoma at the same time uchitsika mafuta. So it's like rimwe riri kusumuka rimwe chese richitsika. So ndo inonzi balancing. Uri ku release kusumudza gumbo rako rimwe mafuta tese richinyura zvishoma ndika. Andetwa. And then pakunochinja wakasumudza gumbo rako ikati yakutochemera gear number 2 wangofamba kusvika samwe apa 20. Let's say wafamba kusvika samwe apa change to 2 and let's go to
Satete yako, sumudza. Okay, yadzima. Okay. Isa dzoka mnyusa. Okay, tsika ma break. Okay. So farira kuita okay, ngendo yemukati. Alright, mutsa mota. Watsika clashika. Tsika clash. Yeah, so that mota yako itize. Right. Yeah, okay. Okay, oro you can do. Mira kusiya any break. Dauti unzwe something. Wesa mota yako mwana ndika. Sumudzira clash to mbishana. Mudenga uchitepera mafuta. Nezvadoti unzwe. Mira, ausikusiya clash. Itochiregedzera clash uchitepera mafuta. Right. Wanzwa kuti mota yanga kuti nini kuda kuti ine break ndati ena kuenda. Saka loti mota yako utongunzwa ngi yakuda kuenda so ubva wadonza ine break. Andika, right. Ichaizvo stone. Inotiza because mafuta awandisa. Ida kuenda. Ine break. Donedza ine break. Alright, it's okay. Alright. Mutsa mota don. Ma break. Mutsa mota don. Siya go in break yadaro right. Mutsa mota. Alright. Isabu mo one. Someone. Right. Apa tada kuenda. Andi. Tada kuenda. Andi. Let's go to it. Alright. It's okay. That's what I'm going to say. Isa munyusa. Tala driver wanyama panapa. Driver wangu asigona simudza mota. Andika. So ya, tautumbotiradza zvawanazvo toni. Andika. Saka doti uende unoti dha wotenderera uko. Wodzoka womira panapa andika. Saka tiri kukuona nevanhu vari panapa. Handi toni. Pama robots apa. Ngaisumuke tiende. Wana guys, komana ngasirombogona kusumudza mota. Tatora 10 decades kuti tigone kudza ngomana kuti sumudza mota sei hapamba kashata. But kuchimasa manje. Muomona. Angasirombogona kana kutombosumudza kubva pa clash ndepapi pachi ndepapi. But as you can see, instructor manyama. Right. Awa ari kuchibata ngomana. Uyo. My way, achanopinda kumadziro. Tena zvakanaka. Right. Ndizvo zvatoita pano pa Prisma kana driving school. Ngona komanaka angosara na 1 or 2 basics, but I don't think kuti you start anogona nhasi, but chatry kuona kuti zvinopera sei. You understand? Right. Tiri masa ndizi. Right. Misa mota yako toni. Dzokera mo 1 ton usumuke futi. Utori mo 1. Okay, 100 ton. Aunombobvira chinja gear apa? Ora 100 ton futi. Apa chiri pane confidence zone. And mira. Ndauti usumuke mota pa robots, usatete kusumuka. Uchirudzidzira pa usatete kusumuka. Clash yako iregedzere pa ne confidence uchisati mafuta 100 ton. Right, watchka. Andika. Usatete sei kusimuka. Zora mota yako mo 1. Bozi mota dzimashuri dzotomira kuti uende pa robots kama. Isa mota yako mo 110. Mutsa mota yako 10. Andika. Okay. Andi ton. Handbrake yako. Wakatotepa tepa kagangangang. Uchiregedzera clash yako. Usairegedzera yese. Andi. Yatoende. Okay. Uri kuregedzera clash yese. One time. Usairegedzera clash ka 1. Zvinyoro. Uchiti gangangang. Mafuta sabva wanyaurira nawo. Gangangang andika mutsa ton. Andi. Andi. Handbrake. Watidzikiza. Okay. Right. Usatye kusiya clash. Regedzera clash michana. Zvinyoro. Gangangang. Mafuta. Exactly. Chete. Kwete kupanika kuita ngomano. Chete. Proud teacher.
You understand? So yawa mukomana ari kuchimaster. Auda achibata kuti zvakamira sei. Mushikotsikwa. How's it? And Tony. So yeah, mukomana ari kuchimaster. Ari kuona kuti zvifamba sei. Rawa. No balance. So first lane. First lane ari kuzama. Auzama koma. Okay. Right, I will smash some one. I'll smash. Regards to get another 2 notes, you offer. Reva manyama. Mamis. So chikurire chobanjika. Oh, isi built. Okay. So abata kwenda ku start. All right. Akugona drive maroad yakuno. So guys, abata kwenda ku start. Kune ma taxi drivers akumana no sabotage. Unaona mdrodo wako una confidence. Yopina mnoko mana ma taxi. Ngati ngende ku start. Wakuchika. All right. So getende ku start nengowana. And then timbonoti zvinopera sei. You start ndo kune nyaya but mawana. Iri monoti zvinopera sei. But so far zviri kufamba sei. Zvikuita zvichita. Zvikuita zvichita. Hapana chinombonetsa apa. Ukaona guys nachimuudza kuti gumbo rangu iri riri panapa ndika. Nyaya iri panapa chete ndiyekuita sei. Clash ndo ine nyaya. Kusiya clash ndo unoendesa chi mota. Zvakuona mota hapana kuita sei. Yakutoenda. Gumbo rangu riri panapa ere. Nyaya iripo ndiyekuita sei. Ndiyekusiya clash. Nyaya haina basa kuti mafuta ana kuita sei. Mafuta ndezongobhalansisawo kuti since pamwe uri kuremerwa nekudzikisa clash yako yebatsiro but clash yangu ndeyokonora ndigini panapa imanual way gumbo rangu riri panapa iri handika nyaya iripo iri pachi pamafuta yaremerwa panapa ka uchingoti uchisumudza clash uchiteperera takaita sei takaenda then kana atoti gang 2 uchipressera futi mafuta uchisumudzira chi clash handika zvakanaka so ndiri kusvika tinoti pamarobots apo chi handiti okay muna mota. So guys, we out here tasvika pa Ustart and pa Ustart ndi panapa. I still remember that episode I think last month but last month it just loaded mota kwa number for kuchika. So ndo ground reko pana into Ustart. So Ustart manje you need to be very careful because pisa clash. Yeah, so you need to do so I started up by Ustart no mtanda pisa ino stress face ine zwapa. Indakaitsa panapa. So guys, this is our Ustart. South Africa my Ustart kuno tudiko. So panapa ndo panezwa stress inonzi straight reverse panapa. Andika. So mota yako iri straight so andika. I want you to do like this. Chasa mota yako mochi reverse. Osumudzira clash mafuta. Reverse is the most powerful gear. Andika. So kana uchi reverse. These the mirrors, right? The mirror panapa. You should use mirrors. So you unofara kutsvaga one side rako raone power naro, raone weakness naro. Sepanapa ndikushanda nero andika. Ino wandowanzoshanda na right. Kwese kwandi reverse kashinga kacho kana ungoona ese. So ncha maintain a line randikuona apo as long as ndiri zvafana uri reverse on pavement udobuda pa gate andika. As long as side 1 usiri kuroveroko waka maintain side 1 uri straight side which means kwese uri straight. So unosongo to check out akona zviku obstruct nechi wese. So panapa ugona to straight reverse. Faramba ndiri straight asufara kupaikira mune green musini raba vero let me zoom it warona iro saka ndakupaikira ngoita toda mota yako oya kunopakira leso same time kuno nechiona futi laira chinaenda chidzima but uona straight reverse yako straight reverse andika apa clash ndiri kushanda ku release clash mishana uchimboida so kana ungo release chero wakatoisiya clash toda so notoenda reverse aidzime mota inodzima yakadzura clash zekudaro but aidzime mota iri reverse then unodzoka futi era se uya kumberi kuno waibata iyi ndo Ustart yedu. Okay, so let's do it on panapa. Okay,
remember paudzora clash usadzora clash ungori kupenga ungori kumhanyiswa handitika sauya toni safe up so panapa guys ndo paground redu tatodzidzira mota rora that's the U-start down there as you can see and we mumwe muna kutodzidzira ruko so yeah straight reverse kuti one mukomana okay so do straight reverse tone mota yako mu reverse tone ko reverse light rangu ringachina rakatsva ndikutozviona izvo so kana pese pane remote antombokwanisa kuziva kuti pane reverse light rakatsva so uri kurekedza mana go fund me mari yekugadzisa reverse light rangu rakatsvera please mana send me some stars and gifts some gifts comment section okay saarugona reverse ndiri nsomana so unofanira kumira paline ndo ndakanga nomuudza but it's okay okay ngatichimira zvedu right apa takuenda kumberi kwatabvo negiya redu yatonda ndikumberi nenumber 1 redu takuya kumberi kunoko right hande toni right chimira toni okay reverse atosvika panapa toni aiwa reverse arugona komana reverse zvaanofarira kuziva straight reverse ndo ine basa then chazomisa inonzi li docking yekurivesa ne so yeah but zvoenda nazomudzisa ka 1 shows 1 sums 1 right panapa tadana pa U-start so I want you to watch zvandiri kuita uya unitore toni jango kusanangura kuti unoita sei kana uchienda pa U-start andika right so uri kuona pakanzi stop apo kuona pakanzi stop apo andika wamika uona pakanzi stop apo anditi pane line riripo rokonapo iro ndipo pamwe unomira ipapo wakadai so mukwiziro unoite papo unoisa moti yako handbrake ndi then wotsika mafuta ako wakaregedzera clash mota yako itenge yada kuenda so kuenda kwaichaita kudonza kwachaita chi handbrake zvakachikudza handbrake and bosma clash watoregedzera ndichanaka yatosimuka mota yako yadotofamba but wakaimisa nechi handbrake saka yako wakadzipa munda so ufa rongobva waita se wa release so nitore panapa watch me out zvandikuita panapa Alright guys, so tapa U-start haditika getimboona kuti safe up okay anditon last year riri pa U-start anasi so wabalance moti yako tinzo regedzera ka clash mbichana chibalanzira alright chitango chepera mafuta yakabalance daro donedza handbrake ande right unofanira kuti uchisiya clash agoona mukomana saka ndati kana ukanzi wakatutu zoroti ukuita problem yekuti hausi kuda kusiya chi hausi kuda kusiya clash kusiya clash ndokuenda kuita mota yako kuramba wakatsika clash mukati uchirevha mota kunopisa chi clash andizvo saka handitone kutoni tira kuti tigopinda murodi ndonokupa mota kana dai sotoni tendera dai soda tudzoke murodi yotoni inoenda kubuya dai sotoni
Iyo inoenda kuBorodi, I'm not sure if inoenda kuDudhu here. Okay, dai zotoda tunopinda muRoad. muRoad ndodrive neconfidence. Andika. Unodai so. Samata kumbodrive nemukomana timboona kuti zvinopera wagwantin. Andika. Straight nepa takatoenda. Kwambuya vari kutsvaira paHillstart. Boys. Manje vaita munyama nhasi takachoboka. Nazvakaoma. So guys, thank you for watching to the end. Please like, share, subscribe to my YouTube channel. Get him away that you drive na mkomaziso. Sapana pa unono clash yako bodishi mabreak. Tanga wajonga kubise kuti kwamira sei masaidzi ako. Inochiregedzera kuchi clash yako mchana. Uchisika na mafuta. Uchiregedzera clash. Safu kanga ane papa. Regedzera clash. Andika tamu road manje nawo. 2 yedu yakuchemera gear guy. Regedzera clash. Good girl. Right. Yakutaka kumanya guy. Yakuchemera gear guy. 3 yedu no something and this. All right, it's okay. It's okay. Pina neutral ton. Kana pina neutral siya mafuta. Right. Sika clash ton. 3 ngosunda kumberi so. Usazomanya zvinyoro clash yako chiregedzera. Andika. Right. Mira button. Sika clash. Over mira. Pa stop sign kapo unomira. Womira panapa. Andika. Right. Kana wamira motedo farodzoka muchi. Moani. Anditi. Usumza motedo zvinyoro anditoni. So ino nzinda section atanga kusvika paita section yana se ndi anoenda. Zvinyoro hako. Zvinyoro yakuchemera 2 kai. Remember ndataudzore speed kuti upinde mune rimwe gear. Andika. Takutoenda ka. Right, saba doro tena left up. Pa stop sign. Tutoenda ka. Saba boruno mira clash yako, ma break. Dzoka kunyusawo mako. Over 1 to 1. Andika. Right. So wakujonga maside ese kuti fufu. Chariza ndika. Bona kwakamira se uchita uchiregedza clash mbichana. Uchitepera mafuta so. Vamu uchita ushuya panapa so. Noita kuda kusundira pamberi uchonozi kufamba sei andika. Uchiregedzera so. Over right dande. Utena ko left kwedu uno. Aiwa ndiwatanga kusvika paita section handi. Andika some team pa intersection. As long as pasina ma robots atanga kusvika ndiye anopuwa chi right of way. Mochedu m2. Andika. Right, ande. Saka pane kahamba ipapo. Chiregedzera clash mbichana uchireva. Dzanya clash. Worisiya mafuta, wodzika so clash sometimes unochanga sama break. Saregedzera. Ingito kai. Iwona uruma uri kudanana shamwa. Zvi wrong. Right, saka utsika clash yedu. Tepera sadzime moto. Ifide mafuta. Usanya kubva wadzvanya is the same time usukuregedzera chi clash andika. So handetoni atifambe nayo panapa pa stop sign clash yedu tuma break normalize kumira pa stop sign even though kusina mota till we are used to. Right, so since wamira wakusamode muchi mo1 and so avoid to roll back because sometimes wangwana unomira kwakumatine marineta kumagaro unobva watowapinda. So handetoni iyo varume vakagarana ka yasumuka kaya tu drivers iso waususiya madigiri ndo problem yawasara nayo manje sofa. Problem yekuti uri kusiya aususiya clash utsika clash nemafuta akachi kawani ndo problem yawasara nayo. Sapa pane chiapa apiri sindosi andi stop sign pambere unomira ngapachi stop sign. Driver vakutoti rova sekuru. Munhu angasuziva somudza mota. Una maatori shamwari. Aiwa zvodarisa gentlemen. Hande nacho. Takatoenda baba. Totodrive nemutykairi mutsva. Saka gara wadzora speed apo kuti unomira apo. Handite. Gara wadzora speed yako ipapo.
then right, always keep left or no right, womirako sanya kumarineta munhu iyeyo because pamwe wangu nangatori lena ungani ngewe, so always leave a braking distance so that munhu yakarora back haakurolere kwauraiziva. So takatoenda so shauya uzotenga moto dzine content dzamwana 289,995 handito ona moto yakwatanaka wapanika mutsa moto vitara tanaka ndokuyozitenga moto yafanana neyako handito ande robot set ready roro sa mota yekudhurora akazi mota iyi mota tanake kudhurora akazi twin cable crazy right 3 maintain your lane ndochimwe chinhu vamana vhoteka muno marandreva uyangu so unokwesherwa because nanga achita ne right of lane like sanye kumhanya mind okumane matext kuti bona ati saindiketa kwauri so ndiwori kuona sku right kwako pinda mulane roro kune munhu ari kune munhu ariko garwa kune munhu ariko akuna garwa pinda right so okay kuchikwidza kudenga ande unoona kumane matext chichema wipe cho chikwidze mudenga kudenga alright so okay siya chakadaro mira alright ande right agree muchikairi mutsva hande gara watsika mabreki alright gara waredusa speed because pane robot ka ende pane munhu taxi achadriver uyanga okay moti yako iri muchi alright bono hande to takadaro hande to okay tora speed robot tocheta ready anika right gara wamira to because unofara kusiya futi reaction distance yekuona zviri kuitika oita saka mira ako auya agudo akuziya zvaari kuti iwo akumira because pedestrian crossing ngoipfuura chiti chihwiwi icho vachatoita se chochatoirepa pano kwakawanda kumana but angomana akuziya zvaakuita ke zvanani nemaongoro wa 2 3 1 2 touch ups ngwabo waisa muwana ndika